Mhuri yeZimbabwe ndaenda kubatira latest news update yaJapreza yeAfro Culture Connect show yadai kunetsa mastreets esocial media. Ruzhinji rweZimbabwe rwodai kupa mashoko akawandisa kuti show iyi yakaflopa. Chikutambirai pano paHot News TV pamuchange muchiwana manews updates ezvinhu zvirikuitika munyika yedu yeZimbabwe zvinonakidza zvosiririsa. Kana iri first time yakundokurudzirwa kuti usubscribe woturn on the notification bell so that pandodzaka nemamwe manews updates akupisa ndomuna watanga umaona. Second news update, mhuri yeZimbabwe ndeyarona kuti mujuru yakashakirwa nemukadzi pamwe chete nevana 5 mutsaona nhasi vavigwa kuchifu. Ngatimbonyora kuti RIP mu comment section.